Kwazwai vana vaMwari, ndinokukwazisai mose muzita raJesu anouya. Amen. Amen. Tiri kuenderera mberi nenyaya yatakatanga vhiki rapfuura yekuregerera nekuregererana. Tichatarisa pamusoro wenyaya unoti kusvika matisori. Toda kuverenga Genesis chapter 3 verse 9. Ngativerengei tese. Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, uripiko? Jehovha Mwari akadana munhu akati kwaari, uripiko? Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, zita renyu rikudzwe neutsvene. Tinokumbira panguva ino Mweya Mutsvene ataure nesu tose, tibatsirike apo tiri kuvavarira kugamuchira tariro yekuuya kwenyu kwechipiri. Ndo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Ukafamba mumugwagwa kana kuri kumamisha unodziona ngoro dzakanyorwa kunzi kuti kamatisori. Unogona kuona motikari kumashure dzakanyorwa kunzi kuti kamatisori. Nguva zhinji vanhu kana vachidaro izvi inhau yekuti pane akatadzirwa. Ende akatadzirwa uyo apeta maoko akagara mumba make. Ende kazhinji kacho ane simba eidha rehomwe kana kuti rezviwanikwa. Saka anowithholda zvinhu zviya izvi akamirira kuti vakamutadzira vatisori. Is that a Christian mentality? Ndizvo here zviri Mwari watinonamata? Toda kuti tidzidze kubva mukati meshoko raMwari. Tiri kuudzwa panapa mubhuku raGenesis. Genesis chapter 3 ndo chapter yatinowana inonzi proto-evangelion. The first gospel, the first good news to be preached. Nemhaka yekuti munhu akanga atadza. Mwari haana kuita react to men's sin, but akanga akatoisa zano reruponeso already kuti kana munhu akatadza zvinofanana nemari iri kuidla iri maaccount yakangomirira zuva remajavha nemalovola day. Ndo zvakaita Mwari vakanga varonga kare kuti ko munhu wedu atiri kusika uyu akakonewa. Saka pana Genesis chapter 3 verse 15 tinodzidziswa pamusoro pemwanakomana achaberekwa. The antidote for sin. Kurwa nechivi vana vaMwari hakuzi mumhasuru kana mukushandira Mwari stereki. Kurwa nechivi kuri mukugamuchira Kristu. Ndiye ane simba rekuchitsimbirira, choramba chakatsimbirirwa. Christ is the only solution for sin. Ndiye ega anogona kusunungura vanhu kubva pachitema. Ndiye ega ane ropa rinokwana kusuka zvivi zvenyika. Johana akamuona Jesu achiuya akati, tarirai gwayana raMwari rinosuka zvivi zvenyika. Umwe Johana achinyora kuna zvakazarurwa akati, aiwa kandiroka gwayana iri rakabayiwa kubva pamavambo enyika. Tingaita zvose tigokwanisa kubatsirana pazvose, asi kana yanyaya yekuregerera zvivi, that is the prerogative of Christ and Christ alone. Hakuna munhu ane simba rekuregerera kunze kwaKristu. Saka vanoda kukunda chivi vanomhanya kuna Kristu. Nekuti muropa rake ndo mune simba, ende ropa rake hariperi simba. Tinoona panapa Mwari achidaidza munhu kuti uripi. Ari kumubvunza, where are you? Zvaita sei kuti munhu abvunzwe naMwari kuti where are you? Adamu wakurumidza adya muchero nekuti atya kuti mudzimai wake anofa ega. Kanverenga umwe munyori wandofarira anoti Adam took the fruit. Akazvifunga mumusoro make kuti vakomana nemufaro wandawana pana Eve. Zvino ndingasiya Eve achidya ega here? Ndosiya here Eve achifa ega? Munyori yeya anoti he quickly ate. Akadya nekukasika. Pane zvimwe zvivi zvaitwa nekuti mubiwa nguva zviita. Pane zvimwe zvivi zvazoitwa nekuti baba mwana vazviita. Pane zvimwe zvivi zvazoitwa nekuti mai mwana vazviita. Mwari ari kutsvaga maKristu
anodzorana mukusarurama kuti aiwa mai mwana mafambiro amatoita apa handiwo hatingafi tese zviri nani ndikudhonzerei mudzoke kuupenyu pane kuti tipinde tose muna taisireva ndinomira ndiri kuno upenyu hwangu hwava a rebuke to your lifestyle iwe woona kusarurama kwako wodzoka kuna Kristu. Saka Adam failed in that point. He was not deceived, but because of love he fell to sin. Mwari atibatsire rumwe rudo rusatisiye tatadzira Mwari. Saka muchaona a movement. Because of the eating of the fruit, there is a movement from nakedness without shame to nakedness with shame. There is that drift. Munhu anga agara asina kusimira asi wakanga akafukidzwa nekujeka kubwinya kwaMwari, a soft glow that covered their nakedness. Saka vava vasina kusimira uye vava vasinganyari, but they moved from that stance vakaenda pastance yekuva vasina kusimira vachinyara. To whom do we attribute this movement? To the cunningness of the evil one. Satan akazikanda nyangwe muchifunga kuti munomira musazvikanda munzira dzemwedzi. Ndosaka Pauro achiti uyo unoti ndinomira ngaachenjere kuti arege kuwa. Vamwe makanoonera bhora mbao mukasangana nezvakakuonai nanhasi hamuchadi kudzoka. Vamwe makanotambira pasingaendwi nanhasi hamuchadi kudzoka. Vamwe makanotamba nevanouchocha nanhasi hamuchadi kuhusiya. Chenjerai pamunofambira, musazvikanda munzira dzemwedzo. Iwe unonyatsozviziva kuti yako hana inorovera mudenga, asi unoenda pane vanhu vane hana dzinoti kana dzanzwa nyaya hadzinyarari. Unomatiza sei makuhwa acho? Inzwa munhu waMwari, don't throw yourself in the path of temptation. Haikona kudaro. Nemhaka yei Satani akazikahanda, the man is cunning. So ndiSatani wakakonzera kuti vanhu vabve from this position yavakanga vaitwa naMwari. Saka Mwari paari kubvunza kuti uripi, it suggests a movement away from God. Adamu nemudzimai wake ndivo vabva. Mwari ari kuuya in the cool of the day as normal sezvaajaira, but humanity has moved from God. Chivi zvachinoita hama dzangu chinokusundira kure nemusiki, ndo zvachinoita. Asi Mwari ngaakudzwe, anouya achitsvaga vanhu vake. He is always open to another relationship with you. Anouya achibvunza uripi. Handitsvagi kuti wakaendeswa kupi nezvawakazvipinza mazviri. Handitsvagi kuti wakaendeswa kupi nezvawakasangana nazvo. Handitsvagi kudzika nekubata nekunyudza kwamatope echivi chakakubata. Ndine simba rekukunyurura ndokumisa padombo. Hazvinei kuti wakaenda kure nekumusha zvakadii. Hativerengi makore kana udzamu hwechivi, tinoverenga simba riri muropa. God is still open for a relationship with you. Vanhu, they can write you off. Handirambi nekuti kuva sober chaiko hauchakwanisi, but there is a God who's always open for a relationship with you. Saka Mwari anouya obvunza uripi. This is the offended looking for the offender. Atadzira umwe pavaviri ava munhu, asi atadzirwa haasi kupeta maoko ari kudenga. Oti munhu atadza handichaendi in the cool of the day as usual. Aiwa, anotoburuka kuuya kuzotsvaga atadza. Saka mupfungwa dzaMwari hamuna statement inoti kusvika mati sorry. Mupfungwa dzaMwari mune this initiative to take the first step towards reconciliation. Munhu haigona kutsvaga Mwari, asi Mwari ndiye wakarembera pamuchinjikwa. Pauro obva ataura oti to wit that God was in Christ reconciling the world to himself. Saka this is the offended looking for the offender. Ndoreva imi mai, zvamagara kumba kwenyu musiri kuda kutsvaga akakutadzirai, koma hakunamata Mwari upi, nekuti wenyu wamunonamata anotsvaga akatadza. Matthew chapter 18 verse 15, Bible rinobva rati kudii? Enda. Ndo zvarinotaura kana hama yako yakutadzira, enda. Iwe ndiwe uri kutumwa kuenda. Saka patinoona Jesu achiberekwa nenhumbu yaMaria, it is the offended
looking for the offender. Yeah. Patinoona Jesu achinzvengeswa pana Herod Yeah. kuti asaurawa. It is the offended looking for the offender. Yeah. Patinoona Jesu achiumburuka muguruva remunazareta. It is the offended looking for the offender. Tinomuona Jesu achikura achibatsira baba vake mubasa. Zvipikiri zvichimbomuravira zvichimuudza kuti tosangana Gorogota. Achiveza nababa vake. It was the offended looking for the offender. Tinomuona Jesu ari muGetsemani achibuda ziya rakasangana neropa. It was the offended looking for the offender. Tinomuona Jesu down the Via Dolorosa akatakura cross beam vachimutenderedza munzira dzeJerusarema vachimuendesa nekure, fainting twice under the cross. It was the offended looking for the offender. They spread his hands wide, they nailed him, and they raised the man in the middle. It was the offended looking for the offender. Mwari anotsvaga vatadzirwi vanotsvaga vatadzi nekuti iye ndizvo zvaari. Muvhokabhulari yaKristu hamuna chinonzi kusvika matisori. Nyangwe muvhokabhulari yakanditeerera ngachishayikwe. Tiri kufamba nemusoro wenyaya unoti kusvika matisori. Kazhinji mukati meupenyu munhu akatadzirwa, atadzirwa wacho anopedzisira ava esina. Instead yekuti aruramiswe panyaya yake mukutadzirwa kwake, anoemploya nekudivhaisa mamethods anomuita kuti mukupedzisira vanotarisa nyaya iyi, denga richitarisa nyaya yacho rinoti iye ndiye ava wrong. Yet iye aifana kuchenurwa panyaya dzake. Nemhaka yei method yashandiswa haisi yemutendi. Donzo repfungwa iyi nderekuti munhu adzidze kuti paanotadzirwa arambe ari muKristu. Saka nawe ukaverenga Luke chapter 17 ndichaverenga verse 1. Zvino wakati kuvadzidzi vake, hazvingaiti kuti zvigumbuso zvisauya. Ndi Jesu ari kudzidzisa vanhu. Na vazhinji vanotaura inyaya yekuti hamunzwisisi zvandakasangana nazvo. Saka pano Jesu akutiko, as long as uri munhu uchirarama, hazvigoni kuti urarame vanokutadzira vorega kuuya. Saka zvigumbuso zviripo. Vazhinji vanoti dai ndakatadzirwawo nevekure. People are prepared to forgive strangers than they are prepared to forgive their own relatives. Saka vanoti dai ndakatadzirwa nevekure zvaiva nani, kwete hama yangu. Dai ndakatadzirwa nevekure zvaiva nani, kwete wandaiti a close friend. Pamuchato ndiye akanga ari best friend wangu, wandakaisa pedyo nekuti ndaimuvimba, but iye ndiye akuda murume wangu. My best friend so ndiye wandakaisa pedyo neni, but ndiye ateya imba yangu, ndiye akuda murume wangu. Bhaibheri riri kuti iye yechigumbuso. Hazviiti kuti zvigumbuso zvisauya. Saka muupenyu zvigumbuso zvinomutsa hasha zvinouya. Ndoda kuudzai vana vaMwari, zvinotowanikwa kuti mukati meupenyu zvigumbuso zviuye. Wanga wakatendeka hama yangu, kubva uchikura hauna kana mumwe murume wakaziva, kusara kwemurume wakasangana naye. Wamutora nekutendeka, ndobva watorwa nenzira yakanaka, but iyeye ndiye akukumwisa mapiritsi naso. Hauna kana umwe waunoziva. Unoti hamunzwisisi nyaya yangu. Dambudziko renyu muri kuparidza henyu, hamunzwisisi nyaya yangu. Bhaibheri riri kuti murume iyeye chigumbuso. Hazviiti kuti uchirarama panyika zvigumbuso zvoshayikwa. Zvigumbuso zvinotowanikwa. Wawaiti uyu ndo wepedyo, ndo hama yangu tibamunini, but pakazorora vabereki vakatora pfuma yose, imi mukatadza kuenda kuchikoro. Ndo chigumbuso. Bhaibheri roti hazviiti kuti zvigumbuso zvisauya. Hamunzwisisi nyaya yangu imini. Ini nhasi ndakakura upenyu hweunerera. Chakandikudza upenyu hweunerera inyaya yetimu iri une listi yamazita evanhu vakatengesa baba vako muhondo.
unotovaziva kuti baba vangu vakaurayiswa netimu iri, ende nhasi unovaona vachifamba, iwe wakakurira muunherera. Zvigumbuso muupenyu. Ndoda ndikuudze vana vaMwari, zvigumbuso zvinouya. Wakabatsira munhu ndobva akuvhara mari yako, nanhasi hausi kumuona, ende ukatotaura nezvazvo iye anotomutsa hasha kuti kamubvunziro kauri kundiita mari yacho ndokanisiri kufarira. Wakasiya zvimwe zvakakosha ukamupa mari nekuti auya achichema pamberi pako, ndobva wamubatsira. But nhasi ukamubvunza anopindura rafu. Chigumbuso. Bhaibheri rinoti hazviiti kuti zvigumbuso zvichauya, but kana zvigumbuso zvauya todii? You are the offended. Agara pasi hanzvadzi yangu taure newe, takatarisa nyaya iyi, hauna mhosva because you are the offended. Inzwai mukoma, tonzwisa nyaya yenyu. Ndimi makatadzirwa. After all, hamuna mbozvitsvaga, mama vakazvigarira, iyo ndobva vakuvingai. Ndimi makatadzirwa, toinzwisa nyaya yenyu, ende pain yenyu yakakura. Kwamuri kubva nako, logically you are making a lot of sense. Tozvinzwisisa, but Bhaibheri riri kutiko, imimi muri the offended. Chiregai kuti pakupedzisira kwenyaya iyi tokuwanai muri futi esina. Vengeance is for the Lord. Hatigoni kuwanai muri esina. Saka Bhaibheri rinoda kukupai formula yekuti zvaitika todii. Vamwe makanyora mukadhirawa pasi mukati gumbo rangu iri haritsiki kumba kwake. Is that the best way to deal with the situation? Makataura mukati no, vamwe makabva matora peni ndobva mamutida mukansela muupenyu hwangu. Saka vanhu kana chitaura zvevana vemhuri makazvarwa muri 7, but nemhaka yekuti wechi5 ndiye akakutadzira, iwe kwauri mumusoro mako mava 6. Wakatouraya uyu ukati handichatauri naye kusvika ati sorry. Kana asina kuuya handitauri naye. Bhaibheri robva rati kudii? Mateyu chapter 18 verse 15. Kana hama yako yakutadzira, enda umuudze mhosva yake. Bhaibheri harina kuti kana hama yako yakutadzira isapa status. Taneta nekuverenga hondo dzinorwiwa pastatus. Muchinyora, muchituka, makatadzirwa henyu, but you have got adopted a wrong method to deal with the situation. Bhaibheri panorati kana hama yako yakutadzira, iwewe the offended must take the initiative to go. Now when you read this word go rakashandiswa, it's an imperative. Yakafanana na go iri pana Matthew chapter 28 yekuti endai, it's a command. Mwari anotarisira kuti tatadzirwa isusu vacho the offended, we must make a step to go and see the offender for reconciliation purposes. Mwari achitevera Adamu anga asingamuteveri kunomuparadza, aimutevera to reconcile with him. Saka usiwe unogara kumba wati kusvika mati sora handiendi, Mwari ari kuti iwewe famba uyendi. Ende Mwari haana kuti enda kune shamwari dzako unodziudza. Ari kuti enda kune wacho akutadzira. Taita dambudziko rekuti munhu anosara achifamba nyika yose ichizviziva kuti akatadzira nhingi, but iye munhu wacho akatadza asina mbomuvinga. Paanenge vachitosangana vanomhorosana vachitoseka as if everything is okay, yet mukati munhu ari kurwadziwa. Saka anenge achifamba achimutaura, vanhu votoshamisika kuti zviri kufamba sei, iye asingazivi. Pane vanhu vanotitadzira vachiziva, koita vamwe vanhu vanotitadzira vasingazivi. Saka enda unomuudza zvawandiitira handina kufara nazvo. Bhaibheri ndo zvari kutaura rikati enda iwe naiye muri moga, kana akunzwa wadzora hama yako. Saka the objective is to win your brother. Enda unomuudza umudzore, munotaura muri vaviri. Ndozvitaura pane Bhaibheri. Enda unotaura naye muri vaviri.
kana akakunzwa vamudzora. Saka ndo dambudziko raitika. Vanhu vanoenda kune nyika, vanonoudza vafundisi, vanonoudza vavatete, ninga akanditadzira, asi iye wacho asina kuudzwa. Ende vamwe vanobva vatongomira, kana iye asina kuuya, ina handisi kuzoenda ikoko. Tichaona kuti nyaya yacho inopera sei. Ini handiende ikoko. But rega ndikuudza hama yangu, number 1, unogona kumirira asiri kuziva kuti akakutadzira. Number 2, uchamirira asingauyi. Ende iwe ndo uchasvotwa. Ndava paunomuona unoramba uine hasha. Saka nguva yekugadzirisana nenguva yekumuregerera hapana. Regai ndikuudzei mai, kana baba vatadza, vaudzei nyaya igadzirisika mumba. Kwete kuti mumba vanhu munongomhorosana nekukuzana ichingori kutinhira kwemumba. Regai ndikuudzei baba, kana mai vatadza, vaudzei. Kana mavaudza, movaregerera. At times, when you forgive your wife, she understands how God forgives the church. Zisa ndoka muregerero kanoita Mwari sangano. Saka muudze, mugare pasi mutaurirane. Kwete kuti iye kana asina kunditanga, ina handitauri. Ndosiyana naye, vanhu vanosvika pakufa, munhu asina kutaura nemunhu, asingamufoneri. Imagine, dei Mwari aiti kana tamutadzira, obloka zita redu, sekubloka kwatinoita vanhu pamafoni edu. Une vanhu vakabloka nemhaka yekuti vakakutadzira. Saka ukati nemhaka yekuti havana kuti sorry, ndakuvabloka, ndobva vabloka contact yacho, ndobva vabloka nekuma messages. Une vanhu vakabloka mufoni mako nemhaka yekuti vakakutadzira. But kukutadzira kwavakaita, who adopt a wrong method to resolve a situation. Mwari ari kutiko, enda unogara naye pasi. Saka Mwari ari kutiko, unblock your relative. Tora namba dzia nhasi, udzivhure, umutextre muripi. Ndinoti taure nemi. Iwe woenda munogara pasi. Wamudza shamwari, nyaya yakaitika ndakabatikana. Bhaibheri riri kuti komunotaurirana. But iwewe make the initiative. Endako unotaura naye. Ndo zviri kutsvakwa naMwari. Hatigoni kumira toti kusvika iye auya ati sorry. Kokana akasaita sorry. Saka ndezvipi zvimwe zvinotarisirwa naMwari. Iyi yava method yaMwari yaanotsvaka. Kunewe iwe wakatadzirwa, zvigumbuso zviripo, but kana zvauya todii. Toda kutenda Mwari nechirevo chiri pano. Musoro wedu wenyaya uri kuti kusvika mati sorry. Damba refu iri, context yenyaya iyi, mukatarisa Matthew 18, kubva ndima yekumusoro iri kutaura Jesu aitaura achiti vadzidzi muchiri kunze kwekingdom. Kana musina kuita sevana vaduku, kuti kana zvigumbuso zvikava pakati penyu, hamuchengeterani. As long as you keep grudges, you are still outside the kingdom. Opedza obva ataura imwe nyaya oti kwaive nemunhu ane makwai 100 rikarasika anosiya 99. Come on. Oisa simba ku1 rarasika. Pfungwa ndeyekutsvaga. The initiative to take the first step to one who is lost. This is the punchline. Matthew 18 verse 15. If your brother sins against you, go to your brother. Where the result of Adelphos is zita rinoita nezvevanhu vari mukati community of believers. Vana vaMwari vanofanira kuita sei kana vakatadzirana pakaita mhosvo pakati pavo? Nyaya dzinotambwa sei? Mhaka nematare anoitwa sei kusiyana nesecular world? Go to your brother and talk to him privately. Objective ndei redemption, reclamatory, restoration, reconciliation.
kubura hama muchoto womuti uri mumumvuri worufu unofa, but doing in the corridors of privacy. Come on. Ita zvisingaonekwi. Hongu baba vaya ndiEudha vakaita upombwe, but iwe ndiwo wavaona. Mwari haana kuti nyarara. Mwari anoti ndine mhaka nechivi chaakanipa musasa waIsraeri chinodhiridza Israeri ikadonha. Mwari anoti kuti iwe waona, rise up and be a Phineas in the camp of Israel. Handina kuti enda unouraya, but talk to him the truth but the right in spirit. Motaurirana, hamba muna Kristu. Ishuwa maita upombwe, but ndoya kuzotaura newe. Mwari anoti kudii pamusoro penyaya iyi ine damage pamusasa waIsraeri. Saka if your brother inogona kutaura kuti akutadzira iwe personal, kana kuti your brother, it's plural, he has tarnished the image of the church. Saka iwe uri kuenda kwaari representing the affront of the image of God. Monotaura naye, motaura muri tu, akabvuma nyaya yake, yafira ipapo, it's buried in the grave. Haimuki zvachose. Unogona kuitara iwe namufundisi na iye muri vatatu, kana ashowa remorse, mahwina hama yanga ichafanira kufa murima. Saka iprofiti kudenga. But chondishamisa nasi, hama chondishamisa pavatendi. Nyaya dzaitika haitongwi iyo, kune makatirwa the political connotations, appetite for power, character assassination, hijacking the issue for their own issues. Inyaya ngani dzapinda mu-H Metro, dzikapinda mu-Herald, vuvuzela rebhosvo rikarohwa, dzikapinda pamafacebook, but the intention was not to solve the matter. Dzine mhakatirwa dzazvinadzo dzenyaya yei, inyaya yekubvarura munhu. Patinoita ma-conference elections, ma-sessions, ma-church elections, minus one threat. Aiwa vakomana, Mwari hatsvaki nzira yakadaro. Mwari uchameasure from cause to effect, and from effect to cause. Pamakaita zvakanaka, makaita nenzira kwayo here vakomana. Kana hama yako yatadza muri vaviri, pedzeranai backyard. Alright, ivo ishuwa vaita upombwe. Waona ndiwe unoita sei, wona ukaiburitsa, wambotarisa here the gravity of the issue. Number one, it destroys his personality. The image of the church gathers dust. His family yabvarurwa, the consequences. Kune vakatsamira paari, Israeri ichasekwa. Kana zvaitika kunze, hama yashowa remorse, chiKristu, Jesu hasi munyadzisi wevanhu. Kana vanhu vaviri vataurirana, haimuki. 2015 nyaya yakapera, 2014 yakapera, 2016 zita rake rapinda mudairiro, mujenya waMwari wamutora, wamusumudza, unoda kumukanda pakakwirira, zvonzi tine nyaya naye. Ipi yamakataura tiri vaviri? Sei nhasi Mwari atibetsere, Mwari atibetsere, zvingani zvatakachengeta. Iye Mwari akatiregera our accounts. But na second step, Mwari vanoti kana akaramba, tinodini? Hanzi unotora vanhu vaviri kana vatatu. Vaviri kana vatatu, tunotora vanhu vazere neuchenjeri, vazere nezivo, vazere nekuzvidzora nekunyara, vanogona kuchengeta, inonzi confidentiality. Donzvo harisi rekunyadzisa, donzvo nderekuhwina. Hama iri muchoto chechitema, nzira iyi inouraya. Tikasiya ndiakani, chitema chinoputira. Saka vanoenda voyanana nehama, akabvuma muri vatatu kana vana, nyaya yapera. But chinondishamisa munyori wandinoda anoti dzimwe nyaya it is nyaya dzacho dzinotaurwa dzoita blown out of proportion. Camp of Israel yese inenge ichiziva nyaya. Makai yaifanira kunge iri diki, but makaisumudza nekuda kwei because of many reasons. Ngatarise mukati mebhaibheri, varipo here vakaita dialogue. Mukaverenga
Philippians chapter 4 verse 1 to 4 inoti Paul anoti I implore you Timothy newe Philip kune madzimai 2 Eudike naSindike Yeah. powerful women in the church. Come on now. But vari at loggerheads havachaonani pane kurwisana nekudhonzerana simba ndokumbira Philipi tsvaga zvimawitnesses 2 or 3 chandinoda vese reconciliation is the motto vese miseve evhangeri vatore uvagadzike pabasa kusvikira vave ne-one mind of the mission ndo basa rechikristu tinofanira kugadzirisa nekuyananisa hama kwete kufuridzira basa redu isu as the church we unite even in the political world we enter as parties for reconciliation. Yeah. In religion between parties we enter as the entity for reconciliation. Pese we unite broken families. Say when us unonamata but vana vamai vako haoneni navo kusvikira mati sori vahedheni unobatsira zvese unoita but vekwako vanorarama vachidya nhoko dzezvironda denga ripi ratinoenda takasutswa nemweya wakadaro vangani vari kuchema vamwe vakabuda mabasa nyaya haifanira kubuda basa dai takamusevha vamwe vakaita nekusaziva but takaputsirwa nemweya wetsvina tikavanyadzisa mupomeri wehama handi mukristu. Zechariah chapter 3 verse 2 ndiye Satani anopomera Joshua nekuda kwezvivi. Isati zivapomere vehama tiri vanhu vanobura vanhu mukati mechoto. Zechariah chapter 3 obva ati isu hatizi vapomeri vehama anochengeta madockets nemarecords ndi Satani. Paya Moses achangofa chinosvika Satani choti uyu ndine docket nayo akaponda munhu uyu ndine docket nayo mupomeri wehama ndi Satani. Isu hatisi vapomeri vehama. We are not fault finders. Even Mwari anoti we don't judge the motive. Hatitongi motive asi tinotonga mukururama. Yes. Zvanzi kana aramba moita sei naye, kana aramba mutorei semuhedheni kana as a tax collector. Zvinorevei? Zvinoratidza kuti muhedheni haana chaanoziva. Ndokunoda simba zhinji, minamato nekumushanyira nekumusimbisa nekuti hazivi. Hakuna ndiana ane simba kuti munhu akafirwa nesangano oti who cares, move away from the church. Vanhu ndevakristu ngatiitirane moyo murefu titevere. But Kristu anobalansa love and justice. Tovaitira rudo asi justice chito vati chamasunga panyika chasungwa kudenga. Zvairevei? Zvama accepta mukati mechechi kuti zvakanaka ndazvisunga, but zvamasunungura mukati izvi tazvitendera ndozvitendera, but zvamasunga kuti mazviramba mukati mechechi, the church has power. Saka Mwari akaisa simba mukereke yake kuti idzidzise vana vaMwari kuti vanofanira kufamba sei zvakanaka, kuti nyika ikaona vanoti vanoitirana mhaka but dzinosovha in a good and godly way. Ndo zvinofanira kuita vatendi. Ko iwe uchakabatirira pamusoro wenyaya kuti kusvikira matisori dare rakutadza, chechi yakutadza, woti handiregereri, kusvikira zvaita sei. Tinofanira kudzidza kuregerera. Itaisa vanhu vaduku. Vanhu vaduku vanoti vakatadzirana nenguva isipi vanenge varegererana vokanganwirana. Haungadere kutepfenyura mwoyo wako. Chigumbu chavana makore ingava bitterness. Chii chinonzi bitterness? The power to remember the past. But what is forgiveness? The power to forget the past. Toda kukuisa maoko aMwari. Zviripo zvizhinji zvatakaita zvimwe uchagoni kuti Mwari kunotaurana nemunhu wakamutadzira nemavanga, but Kristu anogona kutiitira zvakanaka. Mumwe akatofa but Mwari anogona kukuregerera. Mwari vanoti come and let us reason together. Mwari anoda kuyanana nemunhu. Uya titaurirane. Tauriranawo nevana vamai vako, taurirana nemudzimai wako, tauriranai. Regerera wakatadzirwa but approach in good spirit. Mwari achikushandisa. Tichaona nguva yekunamata. Baba yedu yekudenga ndoda kutendai nekutidzidzisa uye nekutisiyira muenzaniso
wezvatinofanira kuita kana tichinge tatadzirwa. Toda kutenda nedzidziso yauya Mwari. Tibatsirei tigone kudzidza pamuri. Zviro kwazvo takatadzirwa. Vamwe vacho tikangofunga zita rake chete mwoyo yedu inobayiwa. Vamwe vacho tikaona zviso zvavo tinorwadziwa, mwoyo yedu inobayiwa. Vamwe atova makuva asi tinotomadzvenga. Tikamaona anosimudza ndangariro. Ndiani angatipa simba rekukangamwa kana imukatisiya. Mweya Mutsvene ngauchitibatsira nekuti tazviona kuti zvine njodzi mberi. Chitibatsiraiwo Mwari wokudenga tidzidze pamuri. Imimi takutadzirai makatitsvaka kuti mugadzirisewo nyaya nesu. Tipeiwo simba rekusimuka kune vachiri vapenyu. Tinotaurirana navo nedonzo rereconciliation. Kana tagadzirisa ukama tofambidzana, imi mouyawo toenda kumusha. Toda kutendai Mwari wokudenga nekuti muchasunungura vana venyu. Mwoyo yedu yanga yakasungikana kwenguva yakareba nemhaka yaMweya Mutsvene uchatibatsira kusunungura pfundo dzehasha dzanga dziri matiri. Zvaitwa zvapera Mwari wokudenga, magadzirawo mwoyo yedu, magadzirawo ukama hwedu nehama dzedu, nyoraiwo mazita edu pakanaka pamunouya tigochingamidza nemi. Uyu ndio munamato wedu muzita raJesu tokunamatai. Amen. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura, Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza, tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza, Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi, Jesu aponesa, imbanyi wozvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri zorinzwa, Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo, Jesu aponesa, neupenyu nerufu, Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa, imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya, Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, daidza kuponeswa, mumakonde ninga, viore kukurira, Jesu aponesa, viore kukurira, Jesu aponesa, viore kukurira, Jesu